Ini ndiri murume ane makore 36. Pandakanzwa kuti shamwari yangu yakauya kubva kuTanzania kwaaishandira, ndakageza ndikamhanyira kunomuona. Sevanhu vanga vane nguva vasina kumboonana, sawira vangu vakabva vati ngatimboendai kubhaware pedyo nepataigara timbonoudzasa zvedu. Akasvika tikabva tazadza tafura nedoro, akatenga nyama yakawandisa. Munoziva kuti vemazwi matete vakaona zvakadai ndipo pavanodanwa vachidayira. Vakatiza vanhu vavo, izvi zvakaita kuti vatsamwe. Pakauya mumwe murume achida kutora musikana wake. Ndikati unodei, uri tsuro yemubhuku. Ndakaudza shamwari yangu kuti hakuna anotora mukadzi pano, ngatirove vanhu shamwari. Apa shamwari yangu yanga yakadhakwa, yakabva yapa imwe mbinga chematsenganzungu ikawa negotsi. Takabva tatanga kukutsiranwa tichirohwa nevanhu vakanga vari ipapo. Ini ndikati tsoka ndibereke. Shamwari yangu yakabva yabayiwa nescrewdriver. Ambulance yakanonoka kusvika saka aibuda ropa mukati. Apa panga pasingaonekwi nokuti pakabva screwdriver panga pasingaoneki. Akabva ashayika. Dambudziko handirari veduwe, ndinorota ndakabata banga rakatsvuka ropa. Rakandibaya pachipfuva, maoko angu akazara ropa. Iye akamira kumusoro wangu achierera misodzi ine ropa. Hama dzangu ndava kutya kurara nokuti ndinorota mazuva ose izvi zvinhu izvi. Ndodii kuti zvipere, asi ndinongoziva hangu takangoita tichifara, asi kuti yakanga isiri shuviro yangu yekuti zvizopera saizvozvo. Ndibatsirewo hama dzangu kuti ndinokwanisawo kuita sei panyaya yangu yakadai so.